Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwe dombo ndiwike, ndimwe mutungamire. Tenzi nditungamire semwana awonyaradza unganyaradze nyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza, mananda aondityisa. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church, pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo, ndiye ari kutiisira musign language. Pastor, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa. Toda kutenda. Nhasi hurukuro yedu ine musoro wenyaya unoti Hondo Huru Part 9. The Great Controversy Part 9. Yes, Pastor. Right, tiri kuenda mberi nekutarisa hondo iri pakati paKristu naSatani, right, tichiona marwirwo ainoitwa muphase imwe neimwe yenhoroondo yenyika inoyi. Saka regai titarise kuna Mabasa 20 vhesi 29 na30. Acts of the Apostles 20 verse 29: Ini ndinoziva kuti kana ndaenda, mapera anoparadza achapinda pakati penyu asingarege boka. Uye napakati penyu pamene pachamuka varume vachataura zvinopesanisa kuti vatsause vadzidzi vavatevere. Now panapa Paul ari kutiisira pachena amwe marwire anenge achiita Satani, imwe strategy yake. Ainoti Paul ye isusu tisisipo, kuchasara muchechi muchiuya varume. Right, vanenge vachitouya kuchechi, asi vanosvikoshanda kuminamisa dzidziso. Chavanenge vachizviitira, vanenge vachiita kuti vawane vanhu vanovatevera mudzidziso idzodzo dzakatsauka. Nditazviona. But muchidzidzo chakapfuura takaona kuti pakuteera vanhu ava vane dzidziso dzakatsauka muhondo huru yatiri kudzidza, Great Controversy, unenge watoenda kurutivi rwaSatani, yes. Now pfungwa iyoyo yakamboudzwa futi Daniel. Ehe, kuna Daniel 7 pavhesi ya25. Daniel 7 verse 25: Uchataura mashoko okumhuro okumusorosoro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Right, pataidzidza kuna Daniel, takaisirwa pachena kuti munhoroondo yenyika inoyi, pakumuka nekuparara kwemadzimambo, pane nguva yaizomuka chechi yemaKristu iine simba, zvekuti inenge chiyero charo inogona kutenge huri umambo pamusoro penyika. Ndobva taisirwa pachena kuti munguva iyoyo, zvakazadzisika munguva yemaDark Ages, chechi chimwe chezvinhu zvayakaita kwaive kuchinja mitemo yaMwari, right? Saka mukuchinjwa kwemitemo zvaitoitwa nechechi, ende vanhu vaichinjirwa mitemo ava havasi vanhu vanga vasingauye kuchechi. Vanhu vaiuya kuchechi. Vanhu vaiuya kuchechi. Pakunamata kwavo mitemo yaMwari ine gumi, ndo pakanobatwa mimwe yacho yatakaona kuti miviri yakachinjwa. Okay, pari kutsanangurwa namufundisi pane zvimwe zvidzidzo zvatakaita kumashure, Pauro paari kuti vasisipo kuchauya varume vane dzidziso dzakatsauka. Makore ati fambei ari kunzi napastor emaDark Ages, muzvidzidzo zvekumashure zvakaisa pachena kuti chechi yemaKristu yaane muzinda kuRome yakapinda pachimiro chiri kutsanangurwa namufundisi. chekuita masimba nekuchinja mitemo yaMwari. Ndo mafambiro ari kuita hondo iyi payanga iri kuenda ichiteedza makore. Mama apa kuchinjwa kwemutemo, mufundisi. Right, now vanhu vanogona kunetseka kuti, "Ah, zvinhu zvakadai so zviri kumboitika muchechi?" Handinozviona pane kakunetseka kakadaro kano. Now rega Because ini pandaida kubvunza ka, tiri kungoudza vateereri kuti iri hondo iri kutorwiwa naSatani. Pakudai watoenda kuside kwaSatani, zvinotsigirwa neBhaibheri kana kuti ipfungwa dzedu, mufundisi, dzekuti of course mitemo yakatochinjwa? Mimwe yatakadzidza ndewechipiri pamutemo ine gumi, wekunamata usingashandise zvidhori. Mwari haadi kushandiswa kwezvidhori. Newekusabata, sabata raMwari izuva rechinomwe revhiki, wakachinjwa ukaiswa pamusi wekutanga wevhiki, pasvondo. Saka pfungwa yamanga muchitaura mustudio neyamakambotaura muzvidzidzo zvakapfuura, maibva mati pahondo iyi kakuchinjwa kemutemo aya kuratidza kuti muhondo iyi munhu anenge atoo kurutivi rwaSatani. Zvine tsigiro here yeBhaibheri kuti kuchinjwa kwemitemo iyi kureva kuti watoo kurutivi rwaSatani? Alright, mabvunza zvakanaka, munhu waMwari. Verengai Zvakazarurwa 13 vhesi ya2. Zvakazarurwa 13 vhesi ya2. That's right. Iri kubatsira here mubvunzo wangu? Sorry, pamwe ndakuburitsai muchidzidzo. Iri kuenda pamubvunzo ipapo? Caston, kana wabvunza mubvunzo ka, inini ndichikupindura. Aiwa, ndikuziva kuti chidzidzo ndechenyuka, saka ndendichatya kuti ka ndabvunza ka, ukana ukabvunza munhu wongokuti verenga pakati ka, pamwe ari kuignora zvawabvunza. Tiri pamubvunzo Tiri iwoyo. pamubvunzo iwoyo. Alright. Zvakazarurwa 13 verse 2: Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe, netsoka dzacho sedzebere, nemuromo wacho semuromo weshumba. Shato ikachipa simba rayo nechigaro chayo cheushe nemasimba makuru. Right, pataidzidza paya paya tichizanganisa bhuku raDhaniel neraZvakazarurwa, takaona kuti chikara chiri kutaurwa panapa ichi chaimiririra utungamiriri hwechechi munguva yemadark ages. Ndizvozvo. Right, saka iri chechi iyi pazonzi yakapuhwa masimba neshato, pane zvinhu zvitatu. Mirai. Shato ikachipa simba rayo nechigaro chayo cheushe nemasimba makuru. Kuna Zvakazarurwa 12 kunobudisa pachena kuti shato ndiSatani. Ndizvozvo. Saka panapa pari kunzi Satani akapa chechi simba, simba nechigaro, chigaro chake, nemasimba makuru. Nemasimba makuru. Handiri kupabata? Yeah. Saka kana zvichinzi Satani akapa ushe hwake kuchechi, nemasimba ake kuchechi, nechigaro chake kuchechi, chiri kubudiswa panapa neBhaibheri ndezvekuti chechi iyoyi yemadark ages iyi, zvinhu zvayakanga ichiita, handiti wazviona, yaive agenda yaSatani. YaSatani. Alright. Ehe, kunyange maidaidzwa zita raKristu, muchiita semunonamatwa Kristu, asi zviri kuitwa chaizvo chaizvo ndiSatani, zvinangwa zvaSatani. Saka in other words, pari kunobuda kuti muchimiro chechechi mumadark ages, payachinja mitemo yaMwari, ehe, nemimwe yatakaona wechipiri newechina, yenge iri agenda yaSatani. Saka manje, pastor, hamurovese vateereri vedu nehana here? Sorry, ndikati hamu, ndinoenda akureva imimi. Shoko pakadai haribva ravhundutsa here kuti, because tinotori nevateereri vari kutorarama vari muchimiro chakachinjwa nechechi, yeti tati chechi yange yapiwa agenda naSatani? Anenge ari kutorarama mutenda, handiti, ari kudedza zita raMwari, but mukunamata kwake anogona kutodaro ari kupfugamira zvidhori. Anenge achidedza zita raMwari nemwoyo wakaperera, asi achishandisa sabata rakachinjwa nechechi, resvondo kwete rezuva rechinomwe revhiki. Saka pandiri kuti aparovese nehana ndepekuti kana kuchinjwa kwakaitwa nechechi yapiwa agenda naSatani, ende tine vanhu yezvino, vateereri vedu atori sincere, vari muchimiro chakadai. Right, chinhu chinofanira kunzwisisika ndechekuti, Caston, tiri muhondo. Vari kurwisana ndiKristu naSatani. Yes, pastor. Hondo iyi yabva kudenga, yakasvikotanga kurwiwa pano pasi. Ndizvozvo. Mumazuva ano ekupedzisira yakanzi inenge yakurwirwa muchechi. Right, kamwe karwiro kacho ndekekuchinjanisa dzidziso. Ndizvozvo, ndikufamba nemi. Right, saka toona manje panapa chechi yobva yachinja dzidziso. Izvo zvinombobatsirei kuchinjwa kwedzidziso? Ndo imwe pfungwa ingada kupindurika. Ehe, maybe mungandibatsirei papa. Right, kuti zvinoshandei kuchinjwa kwedzidziso? 2 Peter 3 pavhesi ya16. Bvunzai tinzwe mubvunzo wenyu, Pastor. Kuti kana pakanzi pachamuka vanhu vanouya muchechi vochinja dzidziso, kudzidzisa zvisiri izvo, kuti vawane vanhu vanovatevera, saka zvozobhadharei kuna Satani wacho? Alright, asi handizivi maitiro amuchaita, asi dai kuri kuchikoro, vateereri, kuti muri kudzidza, poita munhu ati akuchinjira syllabus, okupa syllabus yekutodzidza gore rese isiriyo. Zvazviri kureva ndezvekuti panoya exam ka, unenge waiendera kuchikoro mahara. Ndo zvazvinoreva. Handizozive, mati ndiverenge panani? 2 Peter 3 verse 16. 2 Peter 3 verse 16. Sezvaanotaura munwadhi dzake dzose pamusoro pezvinhu izvi, madziri mune zvimwe zvikukutu kunzwisisa, zvinominamiswa semamwe magwarawo nevasingazive nevasina simba, kusvikira vaparadzwa. Peter ari kuti iye mutsamba dzaPaul mune dzimwe ndima dzinonetsa kunzwisisa, sezvinongoitawo dzimwe ndima dzemubhaibheri. Saka ndima idzi, ngozi iri pazviri ndeyekuti vanhu vanenge vasina kunyatsomwirira pakudzidza zveshoko vanosvikominamisa matsamba ayaya, vobatirira pane zvaasiri izvo zvaari kureva. Kubata ikoko kwakashunama kuvatungamirira. Unoparadzwa. Ehe, saka munhu akaminamisirwa dzidziso, iye achienda hake kuchechi kudaro, zvazviri kureva ndezvekuti ari kungozonoparadzwa. Ari kunoparara achinamata. Ndongozi. Amenoti pari kujekera vateereri, chimiro ichi chine kakuvhundutsa kachinako, kuti unenge wachinjisirwa dzidziso, iwe mwoyo wakaperera uri kuita zvekunamata, but worega kucherechedza kuti dzidziso yatiri kupiwa yakamira sei. Bhaibheri riri kungoti uri kuitira mahara, uri kuzongoenda kunoparadzwa. Ehe, semuenzaniso waticha wamapa uya uya achinjira vana syllabus, ovaticha zvisiri izvo zviri kuuya muvhunzo, handizvo zvatichwa kwegore rese. Vana ava vanga vakaperera vachitoita mahomework nemacorrection, asi panouya vhunzo vanotikitira vese. Hapana anopasa. Pakuminamiswa, Pastor, nditenderei ndingopa kanenge kachenjedzo. Inini kakambondibatsirawo, kachiri kundibatsira, kuti Bhaibheri kuisa pachena kuti tsamba dzinenge dzinonyanya kuminamiswa itsamba dzakanyorwa naPauro. Saka inini chenjedzo yandinogona kutokupaiwa vateereri ndeyekuti tomboti uri kuyera dzidziso, Bhaibheri riri kuita kunge riri kuti vachaponeswa ngavachengete mutemo, asi tsamba yaPauro yobva yati Kristu ndiye mugumo wemurayiro. Chenjedzo yandingangokupai, because mese hamusi vanhu vekutoti titoti endai kuzvikoro zvebhaibheri musvike pakudai, chenjedzo iripo ndeyekungoti ona kuti tsamba rauri kumira naro kuramba chimwe chinhu harizi rekwaPauro here. Ukaona riri rekwaPauro, rohwa nekahana mbichana. Handisi kubva ndati zviti uri wrong ba, ah, but rohwa nekahana mbichana kuti Bhaibheri rikataura chimwe chinhu, wona tsamba yauri kudhifenda nayo kuti urambe uchiita zvauri kuita iri yaPauro, rohwa nehana. Ndo zvatotaura nebhaibheri kunzi tsamba idzodzo ukadzibata zvisiri izvo kana kuti ukadzidzidziswa zvisiri izvo, uri kutungamirirwa kunoparara. Munoziva zvakandibatsira papi? Panodzidzwa nyaya yesabata rezuva rechinomwe sezvinotaura Bhaibheri, tsamba iyi inonyanya kutaurwa nevatendi ndivaKorose. Panodzidzwa kuti weduwe ngatishingairei kuchengeta mitemo yaMwari, Mwari achitipa simba, tsamba inonyanya kutaurwa ndivaRoma navaGaratiya. Saka izvozvo ndakabva ndazoverenga Peter, ndikaona kuti, "Ah, but Peter ari kupa warning kuti tsamba idzi ukasadzibata musheka, unoita upenyu hwese uchinamata asi uchitoenda kunoraswa." Ndangoti ndisheye chenjedzo. Hazvisi kunzi musaverenga matsamba aPaul. Asi ari kunzi ngwarirai kana muchiaverenga, muite muchinamata muchitsvaga kuti anorevei. Alright, toda kutenda. Yes. Mateu 28 pavhesi ya18 kuenda pa20. Mateo 28 vhesi 18. Ipapo Jesu akasvika akataura kwavari akati, "Ndakapiwa simba pasi kudenga nepanyika. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba neremwanakomana noromweya Mutsvene." Muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Jesu anosiya arayira panapa kuti paridzirai vanhu vese. Yes. Movadzidzisa kuchengeta zvandakasiya ndarayira. Ehe. Handiti wazviona? Ndizvozvo. Now iye zvino izvi vanhu vari kudzidziswa zvisina kurayirwa naJesu. Ndongozi iripo. Ivo vari muchechi. Aiwa, matauriro amuri kuita ka. Muri kubva matoita kunge muri sure, pastor. Alright, continue. Aiwa, tichaenda mberi zvichienda Alright. zvichipengerwa. But mati vanhu vaakudzidziswa zvisina kurayirwa naJesu. Ndo zvataurwa naPaul kuna Mabasa kuti kuya. pachapinda varume vane dzidziso dzakapesa. Ndo zvakaitwa nechechi munguva yemadhaki echi. Kuunza zvisina kurayirwa naJesu. Okay. Andozviona. Bata pana vaRoma 10 tisati tanzwa kambo. Kubva VaRoma pa13 10. kuenda pa17. Nokuti ani nani unodana kuzita raShe uchaponeswa. Zvino vachagodana seiko kuna iye wavasina kutenda kwaari? Vachatenda seiko kuna iye wavasina kunzwa? Vachanzwa seiko kana kusino muparidzi? Vachaparidza seiko kana vasingatumwe? Sezvakanyorwa zvichinzi, dzakanaka sei tsoka dzevanouya nemashoko omufaro ezvinhu zvakanaka. Asi vose havana kuteerera mashoko omufaro. Nokuti Isaya unoti, Ishe ndianiko akatenda zvakaparidzwa? Naizvozvo kutenda kunoya nekunzwa, nekunzwa kunoya neshoko raKristu. Now chiri kubuda pachena panapa ndechekuti vanhu vanenge vatenda muna Jesu vanoponeswa. Right. Zvonzi izvo kuti munhu azotenda anenge atoparidzirwa kana kuti adzidziswa. Yes. Saka munhu akadzidziswa zvisiri izvo anotenda zvisiri izvo. Kuponeswa Tange hapana. tinzwe kaformula. Hanzi panapa vanhu vakanga vatenda muzita raJesu Yes. vanoponeswa. Vanoponeswa. Asi kuti munhu azotenda Anoda kuparidzirwa. anoda kuparidzirwa. Yes. Saka munhu akaparidzirwa zvisiri izvo Right. Anotenda zvisiri zvisiri izvo. Saka ruponeso hapana. Right, ndapabata. Ndosaka varume ava vari kuuya muchechi. Vari kuparidza hongu. Asi voparidza zvisiri izvo. Right. Vanhu votenda zvisiri izvo. Right. Vatenda zvisiri izvo, hapana ruponeso. Rega timbonzwa kambogoya All wobvunza right, zvaunoda. it's okay, Pastor. Kuti tenzi anoridza tsuri yekugumayo, apo nguva yepasi yaperawo. Kuti vakanaka vese vanounganidzwapo, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, anodaidzwa kudenga ndiripo. Pamusiwo vanomuka vakafa kuna Kristu, vanoona mbiri huru yakewo. Apo vasarudzwi vanosangana kumushako, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, anodaidzwa kudenga ndiripo. Ngatibate basa rake kuti rinozopera, ngatishumaire rudo rwaMwari. Ndizvo Jesu vanouya kutora vanhu vake, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, Tinokuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Hondo Huru Part 9. Yes, pastor. Right, wanga uchida kubvunza zviya? Aa, manga matsanangura process yekuti munhu akaparidzirwa akatenda anoponeswa. But akaparidzirwa zvisirizvo, hazvimise kutenda. Achatenda zvisirizvo, but haaponeswe, anonoraswa. Now Ndobva mati saka pahondo huru, great controversy, Satani chaachinangwa chake ndechekuti akaona kuti ndo way inogona kuita kuti ahwine. Anotendera kuti kuparidzwa kuitwe, but kuchiparidzwa zvisirizvo, vanhu votenda zvisirizvo, achingoziva kuti ndevekurutivi rwavo. Vari kuside kwake. Right, now Jesu akasiya ati, "Endai muvadzidzise zvandakakurayirai." Yes, pastor. Saka Sataniwo anotuma nhume dzake, handiti wazviona, dzodzidzisa zvisina kurayirwa naJesu. Vanhu vari muchechi ava, ende Satani anenge anyatsoziva kuti ha, iri timu iri tiri kunanga kumwe chete, because vachinjirwa dzidziso. Handiti wapabatana? Right, toda kuverenga kuna Mabasa 4 pavhesi ya12. Mabasa 4 vhesi 12: "Nekuti hakuna kuponeswa kuno mumwe, nekuti hakuna rimwe zita pasi pedenga rakapiwa pakati pevanhu ratingasunungurwa naro." Now kutaura kweshoko kunoti panhau dzeruponeso hakuna imwe nzira inoponeswa nayo vanhu kunze kwekuenda nemuna Jesu. Ndosaka uchiona Satani anozviziva izvozvo. Kuti hakuna, hakuna zvachose. Hanzi pasi pedenga. Muri kutoreveso here nemi sapasta kuti ndo zvazvitori izvi? Ndo zvazvitori, shoko harisi kunyepa iri. But saka gadzirisai pfungwa iyi, pastor. Ndeyekuti we live in a world yatinofanira kuaccommodatana. Mukundinzwisaka? And imimi mune rombo rakanaka kuti zviri kutaura vhesi nekwamakazvarwa nekunyika kwamunogara zviri prominent chitendero chechiKristu chaJesu acho. But hamusi kufanira here kuaccommodata, kutonzwisa kuti tinogona kuda tine macontinents kana dzimwe nyika dzekutoti iri zita ramaverenga Havatende muna Jesu. Ehe, muri kuti here imimi vanhu ivavavo Mwari haano imwe way yekuita nayo? Riri kutorevesa here kuti pasi pedenga, kana kuti riri kungoreva according kuChristianity, mamwe mareligions aine dzimwe waywo dzinovasvitsa? Right, tinogona kuti ngatigashiranei kuremekedza umwe nemumwe nechitenderi chake, asi chokwadi chaicho chaicho chiri kutaurwa neBhaibheri ndechekuti kunyange wamugashira, wamuremekedza, munhu iyeye akananga kunoparara, because munhu wese asingagashire Jesu hapana ruponeso. Munoziva kuti saida kubvunzai ndichiemphasiza kudai, ndaida kunyatsoona kuti munotenda zvandinotendawo here. Ndaida kutemera kuti muchadzamba-dzamba here kupindura vateereri vedu. Ndozvazviri vateereri, ndozvikutoreya Bhaibheri. Tinogona kuva tine dzimwe pfungwa nedzimwe hurukuro kana mamadhibheti angaitwe emareligions ari panyika pano, zvozodii, kurevesa chokwadi zviri kutaurwa neshoko raMwari, hakuna rimwe zita pasi pedenga. Kana Bhaibheri riri kuti pasi pedenga, riri kureva planet Earth, kutoreva kuAfrica, kuAsia, kuAmerica, kuAustralia. Kuponeswa kwedu kuri muna Jesu. Yes, pastor. Ivo vanhu ka havaifanira kukundwa negororo. Muri kuti? Verenga kuna Ruka 23, alright, verse 39 na40. Mumwe wavatadzi wakanga wakaturikwa wakamutuka achiti, "Hauzi Kristu here? Uzviponese nesuwo." Mumwe akapindura akamurayira achiti, "Hautye kunyange naMwari kani, zvauri pakutongwa kumwe naye?" Now uri kuona chiri kubuda panapa, musi waroverwa Jesu, akaroverwa ari pakati pemagororo maviri, handitika? Saka umwe wemachinda yakuti kuna Jesu, iwe zviburutse panapa utiburutse wese. Iye akanga akona sekuti kuroverwa kwavaitwa pamwe chete yatoo timu imwe chete. Tiri team one. Saka iye aiziva kuti muchinda ane simba uyu. Saka aiti, shamwari, buruka ka, woti burutso. Nesuwo tiende, vanhu ava vazvione kuti vabata pasiripo. Handiti wazviona? But gororo randiri kureva inini nderimwe racho iro rakatsiura umwe wake. Iwe hautyi here kuti munhu wauri kutaura naye ndiMwari? Oo, raisareva kuti hautye Mwari ari kudenga nemashoko aya. Ah, ah. Raitoreva kuti watinaye pano ndiMwari. NdiMwari uyu. Hausi kutya here kuadhiresa Mwari uchidaro? Uchidaro. Handiri kuona kureva kuti gororo iri kai raiziva kuti murume wataroverwa naye panapa haasi ngori weminana chete kana muparidzi haasi chete. Umwe wemaprofita. Kana mumwe muparidziwo zvake. Aa, ndiMwari uyu, mwanakomana waMwari. Igororo rakadaro. Kunyange musoja anga asingaende kuchechi aivepo. Aivepo. Ati unorangarira mazuva aka akazopedzisira akati nakati zviro kwazvo aive mwana anga ari waMwari. Mwana waMwari. Musoja asingatomboendi kuchechi, aenda ikoko nekuda kwebasa, akazoti, uyu anga ari mwana waMwari." Saka woona manje iye zvinezvika kunoita vanhu, makunun'unu evanhu vanoti Jesu haazi mwana waMwari. Ndosaka ndati Vari kuside, sorry pastor, vari kuside kwatinoti Christianity here? Vanhu ivavo vanoti haasi mwana waMwari vanenge vari kuside kupi? Havasitori maKristu, vanotomuramba. Kuramba zvachose. Vanenge vachitoti hande umwe wemaprofita akangoitawo mukurumbira. Vokundwa nembavha iyi. Izvo Satani anenge achiziva kuti ava avakava Oh, because tavatenhera pane chimwe chikoni. Vateereri, maona mafambiro ari kuita nyaya iyi, kuti vanhu vakaparidzirwa votenda muna Jesu vanopona. Ende Bhaibheri rabva rati hakuna rimwe zita ratinoponeswa naro kunze kweraJesu. Saka Satani akapa maka ipapo pahondo iyi. Saka chimwe chaanogona kutoita ndechekuti tisati tatomboenda kure, urambe kuti Jesu mwana waMwari. Saka ipapo bedzi pakatongovhiringika, because Bhaibheri rabva rati hakuna kuponeswa kune mumwe kunze kwezita iri. Saka Satani ari kubva aita kuti vazhinji tirambe ipapo. Handiti wapaona? But ipapo ndandine mubvunzo pasi. Mubvunzo kuti? Munhu unonyatsobvei ukatenda muna Jesu? Imbondibatsirai pasi, because chandikuda because kune kwatinomboitawo basa irori rekudzidza nevanhu muchiparidza. Unongoona kuti ukada kutanga nyaya iyoyo unogona kutonzwa murume wepamba ipapo achiti, "Ah, varimo, pinda henyu mumba, inini ndanda kumboenda kugadheni." Haadi kumbonzwa zvaJesu. Saka imbondibatsirai, muri vechikuru, unonyatsobvei munhu ukatenda muna Jesu? Zvine zvazvinosubtracta here paupenyu? Hameno mukunzwa here mubvunzo Aiwa, wangu? mubvunzo wako ndaunzwa. Because zvinotoita kunge pane kakunorwadza ukaenda kuna Jesu, kana kuti mari yako ichatapudzwa here. Unoona munhu anotry by all means kunzvenga kunzve. Unonyatsobvei pasi? Unoziva kuti chandisekesa chika, wandifungisa pane umwe mukomana watakambofunda naye ainzi Francis. Saka ndakazosangana naye ndaamufundisi pandakamboshandira kwaMurewa. Takwira tese bhazi rimwe chete tiri kuenda kumuchinjike. Saka pate nyaya yatakakurukura so. Muchinjike kwaMurewa? Ehe. Ndopakanditi, "Ah, unoziva shamwari, nyaya iyi yauri kutaura iyi ndakaidzidziswa nemumwe munhu akanga auya kubhawa pafamu pakomboni." Pakomboni paine bhawa. Panga paine bhawa. Saka munhu uyu aimboenda kuchechi, but anga aregera ake akumwa doro. Saka ndiye aitotaura nemuchinda uyu achimudzidzisa nenyaya yechegumi muBhaibheri. Ainwa doro iyi ndiye aiudza shamwari yenyu Francis Ehe. vari pabhawa ipapo, Ehe. achiudzwa neuyu ari kunwa doro nyaya yechegumi. Nenyaya yechegumi. Ainzi kudii? Saka iye anozoti, hanzi ndakati, "Ah." Ndobva ndanyora mavhesi acho, ndobva ndaenda kumba kuna madhamu. Ndobva ndati, zvinhu zvataurwa nemuchinda wepapa, kunyange akanga achibwa doro, but ha, ndaona sekunge ane point. Uya timbozvitraya tione kuti tinobvei." Pakuti unobvei. Saka anoti iye kwanzi takati ngatimbozvitraya, ndobva taita mwedzi wokutanga, tabvisa chegumi chedu. Andobva ndabvunza madhamu ndikati, "Tabvei?" Atiroona. Saka ipapo maybe ndibvunzirei vateereri. Hameno vateereri, tinogona kurarama masituations akasiyana, but iyi nyaya yekutenda muna Jesu iyi, unobvei ukadaro? Hameno kuti muri kunzwisei. Aiwa, wataura point hombe chaiyo chaiyo, kuti ngatingousiyai uri mubvunzo kwavari Handiti? kuti unobvei kana ukatenda. Because munoona chandikurera, Eh. munhu haungariske zvinhu zviri so important kuti waudzwa formula kunzi pane vanhu vari panyika vese, kuponeswa kuri through zita iri. Anenge atenda muzita iri achaponeswa. Iwewo woriska Kusatenda, kusarigamuchira. Maybe pane mamwe maconditions asi kubuditswa pachena nebhaibheri ane marwadzo ekuti ukatenda, because unoshamisika area iyo vanhu vanoita kunge kakuinzvenga. Saka ndati ndikubvunzewo chikuru kuti unobvei? Chaunobva hapana. Tomboti ndezvekunyeba. Unobvei? Because unongoramba imba yako uinayo. Ndopandiri. Ndopauri kutaura kaipa. Kuri kwekuti zvazoonekwa kunzi kunyepa, kuti hakuna nyaya yakadaro. Hazvina zvazvinei. Hazvina zvazvakubvisa. Fambeni. Alright, toenda pamberi. Saka hanzi hakuna rimwe zita. Yes. Enda pana Isaya. Isaiah. Ehe, utiverengere chapter 38 verse 18 na19. Isaiah 38 verse 18 na19. Nekuti Shiora harigone kukuvongai, rufu harugone kukurumbidzai, vanoburukira kugomba havangagone kutarira zvokwadi yenyu. Mupenyu, mupenyu ndiye achakuvongai sezvandinoita nhasi. Baba vachazivisa vana vavo zvokwadi yenyu. Isaya ari kuti kana munhu afa, aburukira kuguva, avigwa zviya, haachagoni kuswedera pana Mwari, haagone kurumbidza Mwari. Saka anoti, "Ndichengetei ndiri mupenyu, ndokuti ndikunamatei. Kana ndaenda kuguva, hamurumbidzwe neguva iri." But apa Bhaibheri riri kuti kune zita one chete. Handiti wazvawana? NdiJesu Kristu. But Satani zvaanoita manje, ane kauyiro kaanoita kuvanhu. Inini pandakakura, Caston, ndaichengetwa nambuya. Saka mbuya vangu vaisvikirwa, vaita zvomudzimu. Chandinorangarira ndechekuti ambuya vaiti kana vaakupira, wainzwa vachiombera, "Adhiki moisa kuna Mutandwa, Mutandwa wopa kuna Sanyasanya, moudzana udzana mese mese ikoko, mutisvitsirewo kuna Musika vanhu." Kakuuchira akakuti aka Dhiki uyu kauyu akanga afa, but ndiye anga apedzisira kufa. Dhiki. Adhiki ava. NaMutandwa. Hanzi Mutandwa ndiani? Mutandwa akatangira Adhiki kufa. Ndofunga anenge ari baba wacho. Right, ko Sanya? Sanya Sanya anga ari mukuru kuna Mutandwa, asi vese vakaita sei? Munovaziva here vanhu? Vakafa. Ina handina kutombovaona ini. Saka mbuya vaiti Vaita Dhiki- sokuti uri Vari kuti uri kuteera hairaki kuti Dhiki, Dhiki tisvitsirewo kuna Mutandwa. Mutandwa wosvitsa kuna Sanyasanya. Moudzana udzana ikoko. Muchienda. Muchienda, mosvika kuna Musika vanhu. Kuna Mwari. Handiti kuona? But vese ava mudungo wevanhu vakafa. Handiti wazvionaka? But Bhaibheri rinodzidzisa wani kuti Mwari nemudungo wevakafa hapana relation. Hapana connection. Handiti wazvionaka? Ibva waverenga 1 VaKorinde 10 verse 20, unzwe kuti chii chinenge chichinyatsoitika. Kwete, asi ndinoti izvo zvinobayirwa nevahedheni havazvibayire Mwari, asi mweya yakaipa. Zvino handidi kuti muyanane nemweya yakaipa. Saka chiri kubudiswa panapa naPaul ndechekuti patinenge tichiti munhu asvikirwa ndaadhiki vauya, munhu asvikirwa ndiSanyasanya asvika, haasi Dhiki naMutandwa vari kuuya, asi kuti mweya Mweya yakaipa iri kuuya mumazita evarume ava, yotaura nesu sekunge NdiMutandwa naDhiki, yeti Mutandwa naDhiki vakafa. Havasi kutoziva zvokuti dai vaitomuka vaitoshamiswa kuti ko tatiri kuno sei. Handiti wazviona? Saka handidzo nzira dzekuenda nadzo kuna Mwari. Nzira iripo ndiJesu. NdiJesu. But Satani anouya manje. But matauriro amaita kapasta, mirai ndaise nemamwe mashoko. Mufundisi, zvavari kutsanangura zviri kubuda mubhaibheri ndezvekuti kunyanya kunharaunda kwedu kunoku, vanonzwa matauriro nerurimi rwandiri kutaura navo namufundisi, kunharaunda kwedu kunoku tine mamwe matauriro ekuti nzira dzakawanda dzekuenda kuna Mwari. Toita imwe nzira yatinoti chivanhu chedu chinotisvitsa futi kuna Musika vanhu. Bhaibheri riri kudzidzisa kuti ikoko kupesanisa kwaSatani, kwekuti tirivare tiri munzira iri kungoendesa kurufu. Nzira imwe chete anova Jesu Kristu. Hakuna midzimu ine connection naMwari. Yatinenge tichiti midzimu kana kuti ana sekuru edu akafa, mweya yakaipa. Saka nyaya yekudenga haiite sekunge nhungo dzemba yekunzi iyo nhungo inokwira nekuko, iyo yokwira nekuko, chero dzese dzichisangana pachisuvi. Aa, kune zita rimwe chete. Wagona. Chinonyanya kurwadza, Caston, ndechekuti kune vanhu vanotouya kuchechi, asi vanenge vachitokurudzira kuti Mwari nevadzimu vako. Aiwa, uko kwakurasika kapastor. Aiwa, Unoziva ini kuti ndafunga kuti pamaita kuti tiverengeka, Eh. ndafunga kuti muri kuda kubatsira hama dzedu vasati vauya mukutenda muna Jesu, Kune vari kuita vachiri kuramba vachingoti tinoita zvemidzimu. Kune vari kuita zvemidzimu, Caston, vasinei nechechi. Asi unoziva kuti takati tichiviga imwe hama yedu, so mufundisi anga aripo akatoverenga akati, imimi madzitateguru ake akaenda kare, chibatsiranai mumureverere, momusvitsirawo kuna Mai Mariya vataure nemwanakomana wavo. Nditozviona. Kuti chii? Kuti Anga afa, handizvo? Anga afa ka. Saka Zvikanzi mimi madziteteguru ake akatungamira, akatungamira, mubatsirei mwana uyu. Murevererei mwana uyu. Motaura namai Mariya. Svitsanai kumusoro ikoko. Monosvika pana Jesu. Mai Mariya vataura nemwanakomana wavo naJesu, aregerere, agashire But hausi mudungu wavakafa vese here? Because Ah, handitozvo. kubvira kuna afa ka, nemateteguru amutaura kusvika kuna Mariya kwacho ka, vese vakafa ka. Handiti wazvionaka? Saka panenge zvinhu zviri kutoitwa muchechi, unoziva kuti pari kuitwa zvinhu zvinoshamisa, Caston, zvaunoti Mwari batsirai. Mufundisi ka. Saka hondo yacho iri sei? Mufundisi kuenda kunonamatira hwahwa hwebira hwekupira wadzimu kuti bira ritambwe zvakanaka. Aiwa. Handiti wazviona? Musape tumaexample tumwe twekuti mungoda kuti point yenyu isvike. Ataurei zvinhu zviri real, tiri pamhepo. Kune vateereri vari kutoziva zvinhu zvandiri kutaura izvozvo, vari kutoona zvichiitika kuti mufundisi, mutungamiri wakuchecheka, anotononamata, vozosara vachitamba kuti bira rikomborerwa. Iko kuchinzi hakuna rimwe zita ratinoenda naro kuna Maybe Mwari. tisati tanzwa kambo, ndibatsire apa. Pane pandinonzwa vanhu vachitaura kuti vari kumhepo, vari kumhepo. Right, ndo language yacho iyoyo. Chii Kunzi chinenge pane pachinge chichirehwa? pachinzi Mwari newadzimuka, vari kunzi vari kumhepo ava, vanofunga kuti vanhu kana vafa mweya yavo irimo mumhepo umu. Saka kana vakataura nekwairi, iri kudhuze naMwari. Ah, vateereri, toda kutenda, rambai muri pachirongwa Kune Zita Rimwe Chete. Mwari ngaatipe simba. Dzimwe tsika dzacho dzaa dzatotyokera matiri, asi saka vhangeri riri kusvika kwatiri. Zita rimwe chete nderaJesu Kristu. Ngatimbonzwa kamba. Rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninive. Jesus is coming again. He is coming again. He is coming again to take his loved ones home. Jesus is coming again, coming again. In a little while he's coming back, coming back. Jesus Christ will soon return, for the Bible tells us so. Nations will be fighting more and more. They will try to come to terms in a bid to stop the wars. In a little while they'll fight again. Jesus is coming again. He is coming again. He is coming again to take his loved ones home. Jesus is coming again, coming again. In a little while he's coming back, coming back. We have heard of wars and strife all around us day by day. All are signs that point us to the end. We should all truly accept Jesus Christ is coming soon. In a little while he's coming back. Jesus is coming again. He is coming again. He is coming again to take his loved ones home. Jesus is coming again, coming again. In a little while he's coming back, coming back. In the last days we shall see people loving their own selves. There'll be conventions and again. In a little while he's coming back. Coming, Jesus is coming again. He is coming again. He is coming again to take his loved ones home. Oh, Jesus is coming again. Coming again. In a little while he's coming back. Coming, Jesus is coming again. He is coming again. He is coming again to take his loved ones home. Oh, Jesus is coming again. Coming again. In a little while he's coming back. Coming back. Rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninevhe. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Hondo Huru Part 9. Ndizvozvo, the great controversy. Chandabata so far, vateerere, muchidzidzo pari kunzi Satani anoziva kuti tikatenda muna Jesu, tikatenda dzidziso isiriyo, pahondo iyi ahwina, tinoenda kunoraswa. Saka tatapedzisira, pastor, Bhaibheri richisa pachena kuti zita richaita kuti vanhu vaponeswe nderaJesu. Ndobva matsanangura henyu zvimiro zviri kuwanikwa kuti vanhu vanenge vachidaidza raJesu asi vachitenda futi mumidzimu. Hatifambei mberi, tiende kumberi. Ande pana Mateu 28 vhesi ya20. Matthew 28 verse 20: "Muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai ini. Tarirai, ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika." Jesu anyatsoziva kuti nyaya yekunamata kune ruponeso ine kudzidza shoko mukati. Saka anoti iye, "Sarai muchivadzidzisa zvese zvandakakurayirai." Toda kumbobata chimwe chezvakarayirwa naJesu semuenzaniso. Tangai futi, ndoda kunzwa kuti Ati Jesu procedure sei apa, ehe. Anoti iye muhondo iyi chimwe chinoshanda kudzidza shoko. "Muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi." Right. Saka Jesu ane zvaakatirayira zvatinofanira kudzidza nekudzidzisana, right? Saka tati toda kungobata chimwe chezvaakarayira. Handitika? Ndakunzwisisa imani. Ndakunzwisisa imani. Right, senzira inotibatsira kuramba takachengeteka pahondo iyi. Ehe, right, tibatirei Mateu iye 19 kubva pa16 kuenda pa19. Matthew 19 verse 16 to 19: "Tarira, mumwe munhu akauya kwaari akati, 'Mudzidzisi wakanaka, ndingaita chinhu chakanaka chipi kuti ndive neupenyu husingaperi?' Akati kwaari, 'Unondibvunzireiko pamusoro pezvakanaka? Uripo mumwe akanaka. Asi kana uchida kupinda paupenyu, chengeta mirayiro.' Akati kwaari, 'Ipiko?' Jesu akati, 'Usauraya, usaita upombwe, usaba, usapupura nhema, kudza baba wako namai vako, ude wekwako sezvaunozvida iwe.'" Now, chimwe chezvinhu zvakarayirwa naJesu ndechekuti vanhu vanenge vapinda munyaya dzekunamata vachida kuzonogara naye muupenyu husingaperi vanofanira kuti mukunamata kwavo vachengete mitemo ine 10. Nekuti ndo patorwa mitemo yaudzwa kujaya iri. Ndopayanokorwa. Ndopayanokorwa. Saka chimwe chinhu chakarayirwa naJesu kuvatendi vanoda kuponeswa, vanofanira kuchengeta mitemo ine 10. Right, tiri ipapo pamitemo ine 10. Ndiri kushaya kuti maybe ndikukuenderai mberi, pane problem here so far? Ah, problem yacho ka, kana panzi ipo Satani achauyawo nemudzidziso. Ehe, nedzidziso. Handiti wazviona? Tinofanira kuti tinzwisise zvinhu izvi zvitijekere. Zvinotionesa kuti ndemupi munogona kupinda namo Satani. Handiti wazviona? Ndo Saka apa zvakakosha. Tamboona zvakarayirwa naJesu. Najesu. Inda pana Mateu 22, tiri panyaya imwe chete iyoyo yemitemo iyoyo. Pana Mateu 22 vhesi ya35 kuenda pa40. Vhesi ya35 kuenda pa40: "Mumwe wavo, mududziri wemurayiro, akamubvunza achimuidza akati, 'Mudzidzisi, murayiro mukuru pamirayiro ndoupiko?' Akati kwaari, 'Ida Ishe Mwari wako nemwoyo wako wose, nemweya wako wose, nekufunga kwako kwose. Ndiwo murayiro mukuru nowokutanga. Wechipiri unofanana nawo ndeuyu: Ida wekwako sezvaunozvida iwe. Murayiro wose nevaprofita zvakabatanidzwa pamirayiro iyi miviri. Now ndobva pauya umwe achivhunza. Yes. Unoziva kuti pataiwa kuchikoro maticha vaiti kana vakuti prepare kunonyora bvunzo, vaiti ivo kana uchinyora ukaona kuti pane chakuvhiringa, pane amwe manyorero ekuti ubude wakapasa, zvekuti unogona kuti Exam ichipera wotobuda uchiziva kuti uchiziva kuti ndapasa. ndapasa. Vanoti unogona kuenda pasection B, pane maquestion aripo aunotonyatsoziva kuti ndikapindura pati iyi Neishi. ndine 20 marks, apa ndine 15, Wo apa ndine- vaitira zviya zvekuti nguva dzisakwane uchingonyora nezvimwe zvauri kutadza. Mhanya unomaster pane mamarks akawanda pauri kuziva. Paunotoziva kuti ha, ndikaedha zvandanyora ndobuda ndiri kuma 70. Alright, pane kuti unozonzi time up uchitatarika nezvausiri kuziva. Okay. Saka ndona muchinda akabvunza Jesu apa airatidza kuti munhu anga akafunda, ndobva ati imimi pakurayira kwenyu munoti vanhu vanofanira kuchengeta mitemo kuti vaponeswe, vaende kudenga, kana vari vatendi. Zvino pamitemo yacho munhu anganatsochengeta upi wacho? Wokuti abva aziva kuti zvedenga Kuti zvaita. handatopasa mapoints Oh, ndaanawo. alright, alright. Waida wekumaster kuti akaudzwa kunzi uyu manje uyu koyu ndo wakanyanya kukosha, ndinobva ndaenda Unogona kudenga. kutadza hako imwe, asi uyu uyu Ndinobva ndaenda kudenga. Handiti wazvo? Saka Jesu manje akapindura zvakachenjera. Ndobva ati Jesu ndobva asamaraiza mitemo ine gumi iri 10. Iri 10, akaisamaraiza ikabuda Ya two. yamiri. Because akapindura akati hanzi unofanira kuda Mwari nekuti ida muvakidzani. Zvekuti dai anga ari mamwe matauriro, taiti Jesu akangomusumudzira mahwendefa 2 emitemo, because mahwendefa aya akaburuka naMoses naMoses aive two. Aive 2. Saka pamahwendefa aya, kana vadzidzi vebhaibheri vanoti rimwe hwendefa rokutanga raive nemirayiro mina Four. yekutanga pa10 Commandments, ine chekuita paukama hwemunhu naMwari. naMwari. Four, four iri kutaurwa namufundisi ndo pane wokutanga unoti usava navamwe wamwari. Wechipiri ndouya unoti usazviitira mufananidzo kana kuzvipfugamira zvidhori. Wechitatu ndo unoti usareve zita raMwari wako pasina. Wechifour ndo unoti rangarira zuva resabata urichengete riri dzvene. Iri four. Iri pahwendefa rayo. Iri pahwendefa rayo. Right, mimwe 6 yacho inoteerera yekuti kukudza vabereki, usauraya, usaite upombwe, usaba, usapupura nhema, kana kuchiva chokwako. Iri pane rimwe hwendefa. Hwaukama pakati pemunhu nemunhu. Nemunhu. Handiti wazviona? Alright. Saka Jesu paakanzi mutemo wakanyanyisa kukosha ndeupi, akangosumudza mahwendefa ari mairi. Ndobva ati Ndobva ati- hwendefa rekutanga rine four riya ida Mwari riri nemwoyo kureva kuti wako. unoda Mwari. Right, rimwe rine 6 iri riri kuti ida mumwe wako. Right, ndobva azopedzisa pavhesi 40 achiti mitemo yese ine gumi yakaunganidzwa pamitemo miviri iyi. Kureva kuti Kureva yakasamaraiswa. Saka kana iwewo ukanga wanzi kuchikoro maiita comprehension ka, ukange wanzi nyaya yamaverenga iyi tinyorere pfupiso, hauna unzi chinja nyaya utaure nyaya nyowani. Ungonzisa mumavara mashoma. Ehe, saka Jesu ari kuti mitemo ine gumi kuitaura nepapfupi kuda Mwari nekudawo Aiwa, kwako. ndazonzwisa kwamuri kuenda. Vateereri, pahondo huru iyi, the great controversy iri pakati paSatani naMwari, padzidziso iri kushonyongorwa, hameno kwamuri, hamusati mambozvisangano here kuti kune kwakunzi no, mitemo ine gumi yakapera Jesu paakazouya akatipa mitemo miviri chete, wekuti ida Mwari newekuti ida muvakidzani wako? Dzidziso iyi itoriko, yoita kunge zvinonzi paakataura zvinhu zviya aitaura mutemo mutsva. Ndoda kutendai, Pastor, manyatsokupajekesa zvakanaka. Chiinda pana James unzwa achitsinhira nyaya imwe chete iyo, James 2 pavhesi ya10 kuenda pa12. James 2, James 2 verse 10 to 12. Nokuti munhu unochengeta murayiro wese akagumburwa kune chinhu chimwe chete wava nemhosva kune zvose. Nokuti iye akati usaite upombwe ndiye akati usauraye. Zvino kana usingaite upombwe asi uchiuraya, wava mudariki womurayiro. Taurai uye itai sevanhu vachazotongwa nemurayiro wokusunungurwa. Right. James ari kuti pama 10 commandments ukatyora 1 watopwanya hwendefa. Chawagona hapana. Hwendefa racho rapwanyika. Rapwanyika. Okay. Oh, handiti wazviona manje. Saka ari kuti iye munotoshingaira kuichengeta yese muchikumbira kuna Mwari kuti akubatsirei. Ndo zvakafira Jesu pamuchinjikwa. Ende nyaya iri kutaurwa kuvatendi. Hapana munhu anoenda kudenga achichengeta mutemo asingatende muna Jesu. Hapana munhu anoenda kudenga achitenda muna Jesu asingachengete mutemo. Ndokurayira kwacho. Zvinofambirana. Chinhu chimwe chete. Mitemo iyi iri kuchengetwa nevatendi. Asi kana vatendi vakuichengeta manje vari kunzi chengetai yese yakakwana. Mahwendefa aya anofanira kumentenewa ese asina pamedurwa. But pastor ka, vateereri, chidzidzo chiri kutungamirwa namufundisi chakanaka. But sezvandakambotaura mune zvimwe zvidzidzo, zvidzidzo izvi zviri kuita kunge zvakanonoka pasi. Amenoti muri kundiziva. Because imi munofamba sezvandinoita here muchitaura nevanhu kungointeract. Ini ndiri munhu anotaura nevanhu, ndakasununguka kutaura nevanhu stereki. Hazvina basa kuti anogona kuva achienda kuchechi kwandinoenda, I am free to talk to everyone. Nyaya yekuchengeta mitemo pastor, mumakereke iri kutoita kunge yakatorambwa kare. Right. Verenga mabasa 20. Manzwa here zvandataura? Ndazvinzwa, Nyaya Pastor. iyoyo inotoita zvakutoita kunge zvauniversal kuti hatisisiri pasi pemurayiro. Right. Tsamba iyoyo haimbonyatsokuti Saka kurevei. ndati, verenga mabasa 20 verse 29 na 30. Kupindura kunonoka kwatakaita here? Pauri kuti ipapa mumakereke zviri kuita sekunge nyaya yemitemo iyi, Hakusisina. Verenga mabasa 20. Acts 20 verse 29 na 30. Right. Ini ndinoziva kuti kana ndaenda, mapera anoparadza achapinda pakati penyu asingarege boka. Uye nepakati penyu pamene pachamuka varume vachataura zvinopesanisa kuti vatsause vadzidzi vavatevere. Handiti uri kuona. Saka zvaitozikamwa kudhara kuti kuchamuka vanhu mumachechi. Vanenge vatori muchechi. Jesu achitodaidzwa. Handiti wazviona? Ndipo paunozonzwa paya kuna Mateu 7 paya paya pa 21 Jesu Inonzi achiti, vachati, Ishe, Ishe. Onzi handikuzivei chokwadi. Vanhu vachitodzinga madhimoni nezita raJesu, asi vachidzidzisa kuti mitemo haina basa. Chakakosha kutenda bedzi nekuitirwa minana. Handiti wazviona? Asi Satani anenge achinyatsoziva kuti kana vangoregera mitemo bedzi, tiri tese. Hapana kurwera. Ende vamwe vachadzidzisa kuchengeta 9 chete. Handiti wazviona? Saka varume vainzi vachamuka pahondo iyi. Pahondo iyi. Ende vamwe kana vamuka so vanobva vati, ha, mitemo yakaparadzwa naJesu. Paakafa. Saka apa mhosva ndeyani, Pastor? Ndoda kunyatsonzwisa pari kufamba hondo iyi kai. Takaona yakatanga pana Kristu naSatani. Handiti ka? Iye zvino muri kutaura kuti varume vachamuka vanodzidzisa, ndofunga mukuedza kurava vatungamiri. Vachidaro nezvatakaona nguva yemadark ages, chechi chaiyo ichisvika pakuchinja mitemo yaMwari. Saka pari nhasi ndochimiro chitoripo, Pastor, handidi kuvanzirai. Kana muchifambawo munyika ndozvitoriko. Pfungwa yakutongogashirika ndeyekuti mutemo hausina basa. Unenge uchinzi wakaroerwa pamuchinjiko, but akaroerwa ari Jesu ake. Ndo zvatekeshera. Saka pahondo iyi anonyatsori nemhosva ndiani apa? Muchimiro chatave mugore ranhasi, muzuva ranhasi. Unoziva kuti vanhu kana mukanyatsodzidza Bhaibheri nemwero waro, rati iro matsamba aPaul akasadzidzwa zviri correct, anotungamirira vanhu kunoraswa, kuparadzwa. Zvichireva kuti ari kudzidzisa ari wrong. Mudzidzi wacho ari wrong. Vese vari vairi. Ndo paunonzwa Jesu achiti, ko kana bofu rikatungamira rimwe bofu richiti, Hamuwire mugurunga here mese? Hamuwire here mugomba mese? Handiti wazviona? Saka, inaka Saka hazvide kuti ari pamberi ndiye anowira, uyu wosara achiti hai, ndandingotungamirirwa bedzi haawiri. Saka mhosva yangu ndeye? Munowira Munowira mese. Kana muchitozonotswinyana munotswinyana mai mombe kuti wandiwisira muno hameno kana zvichazoitika pakunoparara kuti mwana wacho arwa iko. Mandipindura. Chipindurai vateereri musingaise chirawe. Pamataura nyaya yekuti bofu rika Tungamira sorry, handisi kushandisa vara rekuti bofu. Asiri kuona. Asiri kuona. Oti uya kunzira bhururu ndeinoi. Iye asingaiziye nzira yacho. Ehe. Uya uya vakawira vese mugoronga, hagonozomira achiti ko inini ndawirireiwo, ndanchingotungamirwa. Munotozvitaura mawira mese. Mune mawira mese. Chitaurai chisiri chirawe kuvateereri, because pahondo ikai panogona kudaro pakati pevateereri vedu paine ane pfungwa yekuti ah, saka isusu mhosva yedu ndeyei, tinenge tichingotungamirirwawo. Imimi wacho ana arwodzi ndimunotipinza chechi nevamwe vatungamiri vari pasi rese, saka isu mhosva yacho Mwari anotipirawo mhosva yei? Chitsanangurai zvinyatsojeka. Zviri kudiwa ateereri, Paul, Bhaibheri rinototaura kuna Mabasa 17 pavhesi ya11, itaiwo semaKristu ekuBheriya, muti kana maenda kumachechi tengeiwo mabhaibheri, ndo textbook yekunamata. Uti kana mutungamiriri, murume anotungamira kuchechi kwenyu kana ndimai, kana adzidzisa, uinzanise zvaadzidzisa prayerfully, Mwari haambokusiyi uchirasika. Asi ukanakidzwa neuhosho nengoma bedzi, usinganakidzwe nekudzidza Bhaibheri, zveshuwa unoenda wakasvinura sematemba. Unoziva kuti matemba anobva kuKaribha akasvinura ari musaga achinobikwa. Saka vatendi hatifanire kuparara takasvinura. Right, ndaona mamuri panyaya yemutemo amheno. Pamwe ndakuburitsai muchidzidzo pana VaKorindo wekutanga chapter 7 verse 2. Panoti? Ndoda kuti mundibatsire ipapa. Gadzira, nyatsoteererai vhesi racho. Asi nokuda kweupombwe, murume mumwe nomumwe ngaave nomukadzi wake, nomukadzi mumwe nomumwe ngaave nemurume wake. Mirai ndidzokorore. Asi nekuda kweupombwe, murume mumwe nemumwe ngaave nemukadzi wake, nemukadzi mumwe nemumwe ngaave nemurume wake. Uri kuona zviri kutaurwa? Mirai, mirai munzwe mubvunzo wangu. Mirai Uri kukomenda. kuti taura, Ndoda nguva dzedu kukubvunzai. Ndaona mataura zvemitemo. Tine chimiro chekuti Bhaibheri riri kuti murume one Mukadzi. Ngaaite mukadzi one, mukadzi one ngaaite murume one. But hazvisi kuraramika pavatendi. Don't worry, vasingauye kuchechi, vasingadi zvaKristu, don't worry. Tinotaura vekuchechi. Ndikutaura vekuchechi takanangana nepamati mitemo inoda kuchengetwa iri yese. Tine chimiro chekuti vakadzi vanenge vaine murume one, asi chimiro chatekeshera ndechekuti varume anenge aine vakadzi hobho asi achiita zvekunamata. But vese vari kutaurirwa chinhu chakafanana. Vese vari kuudzwa chinhu one. Right. Chiri kuitika ndechekuti vamwe unonzwa vachiti, ah, inga David yaive shamwari yaMwari asi aine vakadzi vakawanda. Vanonokopa David paanzi airi wrong. Chakaita kuti David aite shamwari yaMwari ka harisi barika. Aiwa. Kutenda kwake, nekuti kana atsiurwa aisiya zvaanenge atsiurwa naMwari, ndozvakamuitisa shamwari yaMwari. Saka hauite shamwari yaMwari ndawakopa pakafoirira umwe. Handiti wazviona? Saka ikoko ndokuminamisa dzidziso. O, kwekuti munhu anenge aiti inga Solomon naDavid vakaita vakadzi hobho. Ehe, asi Because vhesi vachidiwana- chandariverengera zveshuwaka riri kutoti murume one, mukadzi one. Mukadzi. Mukadzi one, murume one. Ehe, kureva kuti kana murume achigona kunotora umwe wechi2, zvichitenderwa naMwari, mukadzi ndaanotorawo ka umwe wechi2. Handitaure dzidziso yakadaro. Handiti Muno wazviwa. mustudio munotikanganisira vateereri. But pahondo iyi zvandabata vateereri, nguva dzedu dzakwana. Hondo iyi iri serious, yakatangwa naSatani achirwisana naJesu, but strategy naSatani yezvino ari kumonyorora dzidziso. Sedzidziso yandabvunza mufundisi yekupedzisira, Bhaibheri haridi upombwe, rinoti murume 1 nemukadzi 1. Zviri kumonyororwa papi? Pari kubva pakotwa David kunzi aive nevakadzi vakawanda, Soromoni akaita vakadzi vakawanda. Yeti David paakaita vakadzi vakawanda kwaitova kufoira, akaitadza anza iyo naSoromoni vakatokundikana. Handizvo zvakaita kuti vave shamwari dzaMwari. Pastor, onekai vateereri vedu. Tinotenda vateereri nekuva nesu muchirongwa. Tibatei panhare idzi tirambe tichikurukura: 0774 651 181, 0774 651 181, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati. mezviedzo. Mananda andibata, ndimwe dombo ndiwike, ndimwe mutungamire, tenzi nditungamire, semwana awonyaradza unganyaradze nyanga. Mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi tenzi wenyanza, tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza. Mananda aondityisa, handichina zororo, ndotsamira kune mwe, ngandinzwe imi motiti ndinokutungamira.